Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sokudai so. Nganzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo yandinoda kukuudzai zvose izvo zvandainge ndichimboita uye zvekare zvava kundinetsa uye zvekare zviri kushungurudza hama dzangu, ende ndinoshawo kuziva kuti hama dzangu ndingadziudzawo sei kuti zvose izvo zvavari kusangana nazvo mukurarama kwavo ndini ndakazvikonzeresa, ende ndinotya kuti kana ndikavaudza havazonetsani neni here kana kuti havazoendi wokung'anga here vachizoita go back to sender, nekuti go back to sender hainetsi, especially kana wava kuziva munhu uyo ari kukonzeresa maproblems muupenyu hwako. Nyangwe nebute chairo munhu anokwanisa kutokuitira go back to sender kana kuri kunzi maproblems aanenge achisangana nawo anenge ava kuzviziva kuti ndinhingi. Kungotaura zita nemutupo, worst of all dziri hama dzako vanongotaura zita nemutupo, zvinobva zvatoreva kutoti go back to sender inobva yadzoka kwandiri. Handizivi kuti ndingaregererwa here nehama dzangu kana kwanga kuri kunzi imimi muri yeZimbabwe ndimi hama dzangu mundiudzawo mushure mekunge mateerera nyaya yangu kuti mungandiregerera here kana kwanga kuri kunzi ndainge ndiri hama yenyu mobva machizozviziva kuti matambudziko ose amuri kusangana nawo mukurarama ari kukonzereswa neni. Zita rangu muchanditi Tinashe uye zvekare ndakazvarirwawo muchitungwiza umo mandakakurira uye zvekare basa rangu randainge ndichiita rainge richiitwa zvekare nevabereki vangu vainge vaine musika wavo, neniwo ndikabva ndachizotanga kushanda pamusika wevabereki vangu. Nekufamba kwenguva ndakazotanga kuita zvekudhiraivhawo makombi, but ndakazogumisidzira ndava kuita basa rekufukunura makuva tichitora mabody parts kunana mbudzi nekumwe kumakuva akasiyana siyana. Zvekare tichifamba mumamisha taiti kana tikafamba ari masikati tichimema tikaona kuti panenge pari padongo taikwanisa kutofukunura makuva tichitotora nemabhonzo nekuti ndainge ndichishandira umwe murume uyo ainge akaromba uye zvekare ndaishandira vamwe sekuru avo vandinotocheka kutotaura nezita ravo, asi ndisekuru vanobva kuMalawi. Sekuru ivavo pari zvino havamo zvavo muno munyika muno muZimbabwe kune kwavari. Saka izvi zvakatanga mugore ra2013. Ipapo zvinhu zvainge zvakandiomera, ndainge ndichangobva kuita accident, ndakabva ndachizosungwa ndokubva ndachizogara mujeri. Ndakagara mujeri kwenguva yakareba ndokubva ndachizobuda. Mukadzi wandainge ndatsika nemotikari, murume wake ainge ari munhu ainge aine zvinhu zvake plus vanin'ina vake vainge vari maloya, saka vakabva vachizotanga kundiomesera. Vakandiomesera zvisingaiti, apa painge pachida kuti tinge tichingotaurirana, but an accident was an accident. Hapanawo chandainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichiita, saka ndakabva ndachizovharirwa ndokubva ndachizogara mujeri. Ndikazobuda muna 2013 zvinhu zvakaoma zvakaita kusunga, ndopa ndakabva ndachizotanga kutaura nasekuru piri. Sekuru piri ava ivo vaitozviti muroi. Ndakaenda kudare kwavo ndichidawo kungobvunzira kuti asi upenyu hwangu hwainge hwava kumboita sekunge hwava kuda kusununguka, chii chaizvo chakazoitika chakazokonzeresa kuti upenyu hwangu hunge huchizosvika pakuoma zvakadaro. Ndipo apo pandakabva ndachizoudzwa nasekuru kuti upenyu hwainge hwakaoma, asi zvimwe zvacho zvainge zvitoda kutoti inini semudunga munhu ndinge ndichiziva zvekuita neupenyu hwangu. Vakandibvunza vakabva vati, unoda mari here nekukasika nhai Tinashe? Ndikabva ndati hongu mari ndinoida. Vakabva vanditi wakazvipira here kuti unge uchizoshanda nevakomana vangu, nekuti ndiri kuda munhu ane hana yakasimba anokwanisa kuzopota achishandidzana nevakomana vangu. Ndikabva ndati ini sekuru ndinorigona basa iroro. Vakandibvunza kuti ungaibata
uchibata piki uchidhiginura pandinenge ndakuti dhiginura usiku hwose. Handina kunge ndakaziva kuti zvavainge vachirevera ipapo pavainge vachiti kudhiginura vainge vachitoreva kuti ndaifanira kutoti ndige ndichizochera makuva. I thought kuti he was joking, but apo pavakanditi vainge vachazondipa $500 each and every month, I listened because $500 yainge iri mari yakawanda, uye zvekare ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndingazokwanisa kuwana mari yakawanda kudaro, especially nezvainge zvakaitika kuti ndainge ndakambosungwa ndikambonogara mujeri. Saka my first task ndakaudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichingotanga ndichingoshandawo pamba pavo. Saka paitikana pakasvika vanhu pamba pavo, ndaifamba ndiine tsvimbo, n'anga dzakawanda ndo zvadzinoita. Panenge paine umwe anenge angorimo muvanhu, kana kuri kunzi inenge iri n'anga inenge iine mukurumbira. Saka n'anga dzinowandirwa ende hakuna munhu asingadi mashortcut. Saka shortcut yavainge vachiita ndeyekuti vaitishandisa isusu tainge tichivashandira ipo paya pekuti panenge pakaungana vanhu, pakawanda vanhu pamba pavo, ndipo apo pavaibva vachizondiudza kuti ndige ndichitora imwe tsvimbo yavo. Tsvimbo iyi yainge yakagadzirwa ikabva yachizoiswa musoro wegora mukati mayo. Yainge iri tsvimbo yekufembera kuitira kuti vasazotambisa nguva kana munhu apinda mumatare vange vachizongonoti dyo pamongo wenyaya, kuitira kuti vange vachizowana mari yakawanda, because it is all about making money. Kana kuri kunzi unenge uchiita zvekurapa vanhu, the more yaunorapa vanhu the more yaunenge uchiita mari. Saka vaindipa tsvimbo, kana vandipa tsvimbo iyoyo vaibva vachizondiudza kuti ndige ndichigara muvanhu. Ndaikwanisa kutombobuda gate. Tsvimbo iyi yainge isina kumbokura, mufunge zvenyu mukoma, yaitokwana mubhegi. Ndaikwanisa kungobuda hangu panze. Pandinozodzoka ndinobva ndaita sekunge ndiri wevamwe avo vanenge vauya kuzobatsirwa. Zvekare ndaitorara mune rimwe zimba ravainge vakavaka vachiti imba iyi ndiye vabatsirwi. Vakadzi vairara kuhall kwavo, varumewo vairara kwavo. Saka ndaienda ndobva ndachizonorarawo kunenge kuine varume vanenge variko, avo vanenge vasati vakwanisa kupinda mumatare asekuru. Saka takarara kudaro, ndaizongoburitsa tsvimbo yaya mubhegi ndobva ndaipuruzira. Ndaifanira kuti ndige ndichizoipuruzira rwutatu. Kupuruzira kwandinenge ndatoiita tsvimbo iyoyo rwutatu zvinotoreva kutoti ndinenge ndaita yavainge vachiti activation pachirungu. Inenge yava activated, musoro wegora riya unenge wava kutanga kuona zvose zvinenge zvichiitika pane vose avo vanenge vauya kuzobatsirwa. Unobva wachizotanga kufembera, uchifamba uchifembera, wobva watoona kuti uyu James arere apa, chamuunza pano iye nemhuri yake, kana kuri kunzi anenge auya nemhuri yake nechakati nechakati nechakati. Wobva wachizoenda, wobva wachizonoudza sekuru kuti James Nhingi ane zita rakanyorwa kunzi Nhingi ari kufamba nanhingi nanhingi, ivo vaunzwa pano nekuda kwedambudziko rakati nerakati nerakati. Zvino kana ava mangwana, kana mangwana azosvika, kana kuri kunzi inenge yava nguva yekuti vange vachipinda mumatare, nekuti pamba pasekuru patori nemutemo wekutoti unotorarapo, kunyange ukanzi wasvika makuseni havakubatsiri, vanozotokubatsira the next day, nekuti vanenge vachimbonzvera nyaya yako kuburikidza nemisoro yemakora iyo yakaiswa mutsvimbo dzavo sekuru. Saka ndo basa rangu rekutanga iroro randainge ndichiita. Ndakaita mwedzi wose ndichiita basa iri. Mwedzi wakazoti wapera, ndaifungidzira kuti zvimwe kuda kwainge kuri kutamba, apo pavainge vachindiudza kuti ndainge ndichazopiwa $500. Pavakandipa $500 mukoma, ndikatona kutoti yainge itori mari yechokwadi. Ndikabva ndatoziva kutoti zviya zvavainge vakareva kuti ndichakupa mari yakawanda kwazvo vainge vachirevesa. Ndakabva ndachizotanga kurarama upenyu hwainge hwakanaka. Saka vakabva vachizonditi nerimwe zuva rainge ratorereka, vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichienda kumakuva ekuWarren Hills kucemetery makaremo muHarare. Takazoenda kuWarren Hill Cemetery
hwainge huri usiku. Pakati pawo usiku tainge tiine mapiki edu, uye zvekare tainge tiine mafoshoro, tainge tiine zvombo zvekuti kana kuri kunzi tikasangana nemunhu akada kuti hei, munhu iyeye taimurova kumukuvadza, ende tainge titori sindiketi takamirira kuchera makuva. Asi panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndazviziva kuti uko kwatainge tiri kuenda tainge tichienda kunochera makuva. Ndainge ndakangoudzwa kuti kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichizoenda nevakomana vasekuru. Takazoti tasvika paWarren Hills Cemetery, mukomana shi ndipo apo pandakabva ndachizoona tava kupinda mumakuva. Apa tainge takanzi hataifanira kuti tinge tichinyarara. Izvi takazviudzwa zvekare nevazukuru vasekuru tichangoburuka mumotikari, vakabva vati vakomana tichingotsika ivhu remuno mumakuva hakuna anofanira kuti ange achitaura neumwe, otherwise tinozoona zvinhu zveusiku. Kunyangwe ukanzi waona nyoka unongopa masaini, kana uine chaunenge waona unongoita zvemasaini, hauna chaunofanira kuti unge uchizotaura, nekuti kutaura kwaunenge uchazoita kunozokonzeresa kuti munge muchizoona zvinhu zveusiku. Saka takabva taburuka mukombi, tainge tiine kombi yasekuru, ndokubva tachizopinda mumakuva tikatanga kufamba. Takabva tachizoenda pane rimwe guva. Guva iri mukoma ndakati ndichiverenga chikwangwani chainge chiripo. Chikwangwani ichi mazuva ainge achitoratidza kuti mukadzi uyu ainge aine mazuva 3 kubva zvaainge akabva mukuvigwa. Saka takabva tachizopiwa masaini nevazukuru vasekuru kuti nguva yainge yakwana yekuti tainge tichifanira kuti tinge tichitanga kufukunura guva. Asi tisati tatanga kufukunura guva iri takanzi tinge tichiricharika rwutatu. Vakaisa mucheka mutsvuku uyo wakavhara guva racho rose, ndokubva tanzi taifanira kuti tinge tichiricharika rwutatu. Tose takazviita. Takazoti tapedza kuita saizvozvo ndokubva vachizobvisa mucheka uya vakaupeta peta, vakabva vachizouisa kuseri kwechikwangwani. Takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichizotanga kudiginura guva iroro, ende takarifukunura tiri tose. Navo vainge vachishanda vazukuru vasekuru, hakuna ainge achiita zvekunyozera. Pakacherwa mukomanashi waiti kana waneta waibudawo vamwe vofukunura, ende tichiita zvose izvi taizviita murunyararo, hakuna ainge achitaura neumwe munhu. Zvino vamwe vakazoti vapinda vainge vambozorora, isuwo patainge tabuda ndipo apo patakabva tachizonzwa kuti bho, vakabva vati zvainge zvaita, vakatipa masaini nekuti tainge tasvika painge paine coffin. Saka vainge varova matombo. Ndo patakabva tachizopinda muguva tikabva tachizotanga kugamuchidzana matombo, nekuti varidzi vemufi pavakaviga mufi wavo vakatanga vaisa coffin, ndokubva vachizoisa zen'e, ndokubva vachizoisa matombo pamusoro pezen'e. Saka takabva tachizobvisa matombo aya ndokubva tachizomaisa kurutivi. Zvino takazotanga kuburitsa coffin. Akomanaka munhu anonhuwa, chitunha chemunhu chinonhuwa. Ndokubva tachizotanga kuburitsa coffin. Taburitsa coffin riya chitunha takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichiita chekukutura, because yainge yangova dembutembu. Mukoma ainge asingachatarisiki. Munhu apa ainge ava pedyo nekuda kutoputika, kunyangwe ainge abva mukuvigwa mazuva 3 chaiwo. Ndipo patakabva tanzi tinge tichiita wekukutura mukadzi iyeye. Takamukutura koidzo honye hadzo, vanhu tinongodadirana zvedu, asi kana wafa unenge watofa zvechokwadi. Honye zvadzainge dzakaita mukofini dzainge dzakaita kuzara dzirimo mukofini dzichizvidyira zvadzo. Saka ndakabva ndachizopiwa saini yekuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizogura zvigunwe zvake zvemumaoko, uye zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizogura zvekare zvimwe zvigunwe zvekumakumbo. Umwe neumwe akapiwa pati yake yainzi aifanira kuti ange achizogura, vamwe mazamu, vamwe sikarudzi, vamwe rurimi, vamwe kubvisa mazino. Takabva tachizorongedza mapatsi edu, takamapa mapatsi awa kumuzukuru wasekuru, ndiye ainge achiisa mune rimwe bhegi. But pamapatsi ose atakatora hatina kutora mapatsi mahombe, taingotora mapatsi iwawo madiki, zvigunwe, rurimi, nzeve nesikarudzi.
ndo zvatainge tichingocheka chete pamutumbi wake mukadzi iyeye. Asi kutaura chokwadi mukoma, ndakarutsa patakangoti tichingonokutura chitunha chake mukadzi iyeye, ndakabva ndatorutsa same time. Handiri kukunyeperai, ndakaona kuti zvechokwadi ndainge ndiine hana nhete. Ndakati ndiri pakati pekurutsa kudaro, ndakanzwa nekubayiwa netsvimbo dzevazukuru vasekuru vachiti zvose zvatainge ndarutsa ndaifanira kuti ndinge ndichizozvidya zvekare. Vakanditi zvatainge ndarutsa zvaifanira kuti zvinge zvichidyiwa nekuti zvaisafanira kuti zvinge zvichizosara mumakuva. Vakandipa saini yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichikambura marutsi angu ose awo andainge ndarutsa zvose zvainge zviri pasi. Ndakazoti ndokambura mukoma mushure mekunge vandibaya netsvimbo dzavo kumusana. Ndakaita sekunge munhu ainge agarwa nemudzimu wainge wabva kwainge kwakaoma kusina zvokudya. Ndikakambura zvose nemavhu. Ndakati ndapedza ndipo patakabva tachizoenda kumotikari ndokubva tachizodzokera kumba kwavo sekuru. Zvakanditorera nguva kuti ndige ndichigamuchira kuti ndiro basa randainge ndava kuita iroro. Uye zvekare ndaiti kana kuri kunzi pandinenge ndiri kumba paya, mudzimai nguva zhinji ndaizokaruka ndava kutomuitira hasha, nekuti nguva zhinji aiti kana akandikumbira mari ndobva ndatanga kufunga kuti saka mukadzi uyu ari bhizi kundikumbira mari. Apa inini nebasa iro randinoita, basa rekuti ndinofamba ndichiita fembera pavanhu vose avo vanenge vauya mudare masekuru, asi mukadzi uyu ari bhizi kungondikumbira mari. Mukoma, pasina kana nguva ndainge ndatova munhu ainge atova go boy wasekuru. Vainditi go boy wangu. Vaitozviziva kuti kwese kwavanenge vandituma ndaisamboramba. Vaiti kana vakanditi ndinoda dehenya remunhu, kune munhu ari kurida ari kuSouth Africa, enda kwakati, enda unotora mabhonzo emuchiuno, enda kwakati unotora zvigunwe, enda kwakati unofukunura pakati nepakati. Pane chitunha chemwana mucheche chabva mukuvigwa nhasi uno, enda unofukunura chitunha ichocho. Sezvamunoziva kuti kumamisha kana kuri kunzi mwana mudiki akafa anokwanisa kuvigwa kunzvimbo yake oga. Saka ivo vaingoshandisa fembera yavo iyo yavainge vachishandisa kuti vange vachiziva kuti kwakati kunenge kuine mwana mucheche anenge abva mukuvigwa. Vachiti vana vacheche mitumbi yavo inodhura kwazvo, ende vainge vaine vanhu sekuru Piri vavainge vachitengesera, vainge vaine mabusinessmen ekwamutare. Sekwamutare mukoma, vanhu veko havatyi kubata mapatsi evanhu. Paiva paine umwe murume uyo ainge aine mashops mamutare nekumozambiki, aitoshandisa bhonzo remuchiuno cheumwe mukadzi uyo watakaenda tikanofukunura guva rake, ndokubva tachizoenda tikabva tachizonopa sekuru. Sekuru vakazotiudza kuti zvinhu izvozvo zvainge zvakazoendeswa kumozambiki zvikanoiswa mushop. Saka nemukadzi wandainge ndava kugara naye takazoita kakunetsana, because ainge ava kupota achirota zvipoko, ende aitozviona zvipoko kana kuri kunzi hunenge huri usiku, kungobuda chete tichinzi tiri kuenda kunofukurira makuva. Mukadzi aizondiudza mangwana acho makuseni kuti ndakarara usiku hwose ndichiona zvipoko mumba. Iye aiti aiona akamira paguva rinenge rafukunurwa. Paanozodongorera mukati obva achizoona kutoti munenge muine vanhu vanenge varimo vanenge vakakandwamo, but vakaurawa, vakachekwa mapatsi avo. Tikabva tachizotanga kunetsana nemukadzi nekuda kwekuti ainge ava kufamba achida kuzama kuti asaramba achingoona zvipoko. Zvipoko izvi zvaainge achiona zvainge zvitori zvipoko zvevanhu vainge vaine mabody parts avo atainge tichibvisa pamitumbi yavo tafukunura makuva avo. Tikazorambana nemukadzi iyeye, but ndaimuda. Ainge ari munhu ainge ari right, ainge achinzwisisa. Ndiro basa iri randainge ndichimboita mukoma. Ndakasvika pakutenga stand muHarare, ndikasvika pakufambawo nemotikari, asi ndakazongoti nekufamba kwenguva ndikabva ndati asi zvinhu izvi zvandiri kuita handisi ndava kukonzeresa here mudzinza, nekuti painge paina vamwe mukoma wangu avo vainge vachitoshanda basa ravo rakanaka mugovernment vakazongotanga kungopenga mukoma ivavo, ende
vanhu vakatanga kupenga vakati wandei kuburikidza zvekare nevamwe vatete vainge vaine zvinhu zvavo zvavainge vakabata. Vatete ava vakafa vachingotaura kuti muno mune munhu akachera makuva, muno mune munhu akachera makuva. Saka mubvunzo wangu kwamuri unoti, zvinoita here kuti ndinge ndichiudza hama dzangu kuti izvi ndo zvandakaita, ndaipota ndichiita basa rekufukunura makuva? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndodziudzawo here hama dzangu kana kuti kwete? Kana ndikadziudza dzinokwanisa here kuzondiregerera? Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world.